Tinayo panguwa ino pana Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 takuverenga kutoka verse 1. Matthew chapter 5 verse 1. Wakati achiona vanhu vazhinji akakwira mugomo akagara pasi. Vadzidzi vake vakaswedera kwaari, akashamisa muromo wake akavadzidzisa achiti, Verse 4. vakaropafadzwa vanochema nokuti vachanyaradzwa. Amen. Isha mafadza shoko ravo tigareni. Tikutarira marikonano maybe kana vari vakatendera chikamu chokupedzisira vakaropafadzwa vanochema nekuti vachanyaradzwa. Amen. Saka takaona neshoko raMwari kuti Mwari vakatiudza kuushe hwari, vakatiudza kukunamata, kwete kuti kungova tsika kana kuti kungova murayiro, asi Mwari vanotiudza muzvokwadi yeupenyu kuti kunamata kwedu kugunzvaniswe nekurarama kwedu. Ndochikonzero Mwari wakatiita kuti tive zvatiri. Chimiro choungadari uri, zvoungadari uri kupfuura nemukati mazvo, dai zvaisava izvozvo hawaikwanisa kunamata Mwari. Saka Mwari akadhizaina upenyu hwomumwe nemumwe kuti ave namaruramire ekumunamata. Ati takaona Paul paakanamata achiti abvisirwe dambudziko raiva maari, asi Mwari wakati nyasha dzangu Paulo dzakakuringana. Hazvairemera Mwari kuti abvise dambudziko raiva pana Paul, asi Mwari kune zvaaibata nomuna Paul nokuda kwechimiro chaakanga ari mukati macho. Dai Mwari paakadaidza Abraham, hazvairemera Mwari kuti Abraham wadaniwa ave nemwana wacho wakanga azira Mwari achava naye. Uyezve zvakafanira kuti Sara ave mukondisheni yaaiveri kuti akwanise kugamuchira nokuziva zvaiva ukuru hwaMwari. Mukacherekedza Hana, wanga akasiyana nomukadzin'ina wake uya, asi pane zvaaiveri zvakaita kuti akwanise kuzonamata Mwari. Paakararama achishayiwa chaaida, chaaishuvira, chaainamatira, zvakamupa kuva pedo naMwari. Nekuti tinonzwisa shoko rinoti vapedza service, vamwe vabuda vakuita zvanenge vachiita, iye waisara mutemberi achinamata Mwari. Saka zvakamuswededza pedyo naMwari, zvakamuswededza mukubata kwaMwari. Saka ini handaizaikwanisa kunamata Mwari dai ndandisani ndiri zvandiri. Zvose zviri ini zvandakapfuura nemukati mazvo ndo zvinoita kuti ndikwanise kuva maonekere enyasha dzaMwari. Ndakaberekwa muzvakaipa, ndikafamba muzvakaipa kuti Mwari aratidze nyasha dzake, kuti kudzikinira kwaMwari kuratidzwe nokuoneswa kuti Mwari unonatsawo kunyangwe vatadzi. Upenyu hwandakapfuura nemukati mawo nenzira dzandakararama, idzodzo dzose ndikauya nadzo pamberi paMwari, ama zvinotaridza
udzamu hwenyasha nekuita kwaMwari. Saka hapana then chinochiunza kwandiri kuti ndive ndinodumbirwa, ndive ndinodiscouragedwa, ndive ndinotadziswa nekuda kwezvandingadai ndakapfuura domukati mazvo. Asi zvinondipa kuti zvinondirumbidze Mwari kuti Mwari wakafadzwa nazvo. Nguva zhinji dzandaifanira kuti ndife, mutsaona zhinji dzandakapinda nomukati madzo, zvingadai zvakaparadza upenyu hwangu, asi ndakachengeterwa kuti ndikwanise kuzodzoka kuna Mwari ndigomunamata, ndigonatswa pazvakaipa zvangu, ndigoruramiswa panzira dzangu. Now, Mwari pakuguma kwezuva hakuna chaanoita nekungobata neupenyu hwako kuti zvingova iwewe. Achidaidza Paul anoti, ndakamuita mudziyo wakasanangurwa. Saka Paul anoti Mwari vakandishanangura kubva mudumbu ramai vangu kuti vandizarurire mwanakomana wavo. Mwari ivavo ndo vakataura kuna Ananias vakati uyu mudziyo wakasanangurwa. Saka Paulo akasanangurirwa kuti kana iye azarurirwa mwanakomana waMwari ave then chibatiso chaMwari chekuti vazhinji vachiuya kuna Mwari. Saka dakuona kuguma kwepfungwa yedu pamusoro pekuti vakaropafadzwa vanochema nekuti vachanyaradzwa. Mwari unomata nemuupenyu kuti aunze maruramire ekunyaradzwa kwoupenyu. Kudakara hakuna achaenda mugwiro achichema, achizvidemba, uyezve achimanikidzwa nekuda kwezvaakapfuura nomukati mazvo. Asi kuti saDhavhidhi unoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, iye anonditungamirira mumvura inonyaradza. Kunyangwe ndikafamba nokupfuura nomupati wemvuri werufu, hapana chandichazotya, nekuti maakandipfuudza namo muya mumvura inonyaradza, mumafuro manyoro, uyezve nemaonero andakaita tsvimbo nomudonzvo wake uchinditsigira. Dhavhidhi anoti handingatyi zvino kana ndasvika parufu. Saka whatever zvandingadai ndakapfuura nomukati mazvo, you remember even Paul asvika pamugumo weupenyu hwake anoti aiwa ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda. Iko zvino ndakuenda, kwete ndichizvidemba, kwete ndichichema, asi ndava kudururwa sechipiriso pamberi paJehovha. Amen. Jakobho naye unodaro, achibvunzwa naFarao kuti une makore mangani kuberekwa kwako, anoti aiwa makore ekurarama kwangu mashoma kune madzibaba angu. Akange azere namadambudziko. Amen. But why akapfuura nomadambudziko, akapfuura nomaari? Ndo zvakazoita aona zvino vana vaJosefu. Akandaifunga kuti Josefu handichamuona nekuti vakoma vake vakanudza kuti wakafa. Asi Mwari wanditenda kuti ndimuone, kwete kungomuona iye woga, asina vana vake. Saka akatora vana ivavo nokuda kwezvaakapfuura nomukati mazvo, nokuda kwekuchema kwakava muupenyu hwake paakazwa kuti Josefu aurawa, achizoona vana ava. Kubva pane experience iyoyo yaakataurira Farao achiti makore angu anga azere namadambudziko, anosvitora zvino vana vaJosefu oti Mwari
wa baba vangu, Mwari wa Abrahamu na Mwari wa Isaka, mutumwa wa Jehova akandichengeta madamudziko angu ose akandirwira, iyeyo ngaaropafadze vanawo. Saka you could take zvose zviri marwadzo oupenyu zvaakapfuura mukati mazvo, achiona kuti dzaiva nyasha dzaMwari kuti Mwari wakamuchengeta nokumuonesa zvanga asingafunge kuti achaona. Pakuguma akarwara, vana vake vakauya vakakomba mubhedha wake. Amen. Akatanga nedango rake Ruben, akapedzisira norugochwe Benjamin, achipa mumwe nemumwe nzvimbo yake neropafadzo yake mukutemera kwaMwari. Amen. Paakange ofa, haana kufa achichema, haana kufa achiungudza, akaona chikonzero chekurarama kwake, chikonzero chekudanwa kwaakadanwa nako, kuti zvino pamberi pake paiva navanava vakanga varivo marudzi 12 aifanira kuti azokwanirisa Mwari zvaakataura. Amen. Akati apedza kuropafadza vana vake nokuvaudza pamusoro pemugumo, kwai akadzorera makumbo ake akashonganiswa nehama dzake. Haana kufa achitambura, haana kufa achichema, asi kuti wakafa achiropafadza nekuda kwoupenyu hwaakararama mukati mawo. Saka akanyaradzwa nekukomberedzwa navana vake, akanyaradzwa nekuona Joseph ari mupenyu navana vake vaakanga apiwa muutorwa munyika yeChipita. Kenesi, saka hapana chatinopfuura nomukati macho chisani chiri chibatiso chenyasha dzaMwari kuti tipiwe kunyaradzwa kana tikabvuma kuraramira nokupa upenyu hwedu kuti huve munzira yekuda kwaMwari. Mwari wakatendeka. Amen. Unokunyaradza. Amen. Asi uchipinda pakuti upenyu hunova chinhu chiri so unbearable, chinhu chiri chinongomanikidza upenyu hwako kuti ubviswe iwe munharaunda dzokuti Mwari unorarama. Ama Mwari wakatinakira, Mwari unokunyaradza. Amen. Saka wakaropafadzwa nekuda kwokuti kunyaradzwa kunodarika kungova munhu unorarama pasina chinokuswededza nekukuunza kuti utsvake kana kuti ude kana kuti uenjoye zviri kunyaradza kwaMwari. Amen. Saka taona wakaropafadzwa anochema nekuti achanyaradzwa. Ishe vatibatsire. Amen. Na sezvandareva zvaunopfuudzwa nomukati mazvo hazviitirwi iwe woga, asi kuti iwewe uri kuitwa kuti uve chibatiso chekuti mumwewo awane upenyu, mumwewo ajekerwe nazvo kuti Mwari unorarama. Ishe vatibatsire. Hauzviraramire woga, nokuti Kristu Jesu haana kuzviraramira, wakararamira isu kuti tuwane ruponeso. Na iwe senhunga munhu, mungava mumhuri
mungava mumba mako, mungava munharaunda yaunoraramira, iwewe urimo kana kuti uripo sechibatiso chaMwari, nekuti Mwari akupfuudza. Taona Jacob anoti Mwari wa baba vangu, Mwari wa Abrahamu nowa Isaka, mutumwa akandichengeta, akandirwira pamadambudziko angu ose, ngaaropafadze vana. Amen. Mwari kuna Jacob akanga ari Mwari waakaziva nezvaakapfuura nomukati mazvo. Akaziva kuti Mwari uyu anorwira, Mwari uyu unoraramisa. Saka Mwari iyeyo ndasvika pamugumo woupenyu hwangu, ngaaropafadze vana. Aimuziva Mwari wacho kuti unoitei, waiziva simba raMwari wacho, waiziva kubata kwaMwari wacho. Saka ndozvaakada kuti zvive chibatiso chomunamato wake pamusoro pevana vaJosefu. Saka senhungamunhu uye sekereke, Mwari vanotifambisa nokutiendesa nomunzira dzinoita kuti tikwanise kuva chibatiso, tikwanise kuva mudziyo unoita kuti vamwe vagoponeswa. Amen. Vakorinde vokutanga chapter 5. Korinde vokutanga chapter 5. Ngativerengei verse 1 ne2. Vanhu vose vanoti upombwe huripo pakati penyu, upombwe hwakadaro husingazivikanwe kunyange pakati pavahedheni, hwokuti mumwe unogara nomukadzi wababa wake. Munozvikudza hazvizaiwanani here kana makachema kuti uyo wakabate basa iri abviswe pakati penyu? Amen. Okay. Paul anonyorera vakorinde nekuda kwezvinhu zvakange zvanzwika nokuitika pakati pavo, kuti pane munhu wairarama zviri kunze kwekururama neutsvene hweshoko raMwari. Saka zvakadaro mukereke yepakorinde, still vanhu vepakorinde vaiva nekamukaitire kekuti vaizviona savanhu vari vomweya zvikuru kutodarika naPauro wacho. Ihama dzepakorinde dzakanyorerwa naPauro achiti, kana ndaakuuya handisina kunzwa mashoko evanhu ava, asi ndoda kuona simba ravo, nekuti ushe hwaMwari hauzi mumaruramire kugona kungotaura, asi huri musimba rokuraramira, rokubata nokufamba, zvinoita kuti kunamatwa kwaMwari kukwanirisirwe boka ratenge tiri mukati maro. Saka hama dzepakorinde vanotanga kuzvikudza, kuita savanhu vanoziva zvose, kuita savanhu vanogona zvose. Saka Paul ari kuti nyaya yakaitika pakati penyu haisi nyaya yaifanira kuti ikupei kuzvikudza, asi maifanira kuti maitochema. Saka pane zvakaitika zvaifanira kuti vacheme. Shewatidzidzisa achiti wakaropafadzwa anochema nekuti uchanyaradzwa. Saka pane zvinokanganisika, pane zvinoitika noupenyu hwavanhu vanoresva pakuraramira shoko raMwari.
But ise unotionesa pano neshoko ravo kuti zvinotora iwewe kuti now nokuti hapana kuzvikudza patiri kana wakaipa akauya akabvisa kana kubvuta kana kuparadza uhwani hwedu. Handi munozviona pane chakanganisika kana mbavha ikauya pamusha ikaenda muchurugu ikandoba huku muchurugu, kana ikanoba ng'ombe mudanga, kana ikanopinda mumba ikaba zvinhu, pane chinenge chakanganisika ipapo. Kuda tasiya churugu chisina kunyatsotovharika, kuda takagadzira churugu nenzira inoita kuti mbavha ingoita access yekungopinda ichitora, kuda tasiya windo rakavhurika saka mbavha yapinda mumba ikaba. Saka kutorerwa kana kubirwa akutipi kuzvikudza nekuti pane kaelement keutera kavapo. Anti munoona matimamboona kunyangwe munhu akakanganisa kana mwana akaita sati zviri izvo zvinokwanisa kudzoka kwauri kuti kungoti kakainini pane zvakanganiswa izvi. What's my contribution? Chii chandakaita? Chii chandisina kuita? Chii chandisina kukwanirisa kuti zvakadai zviitike? Ndosvikidza kuzwa pano naPauro kuti pane munhu ari kufamba muzvakaipa, zvaifanira kuti imimi mucheme munhu iyeyo abviswe. Kuti zvinobatsirei kana munhu iyeye akabviswa? Zvinoshandei pakereke kana munhu wararama muzvakaipa akadzingwa? Regai tione madzingirwe acho. Dzikai muverenge verse 3. Nokuti ini zvirokwazvo kunyangwe ndisipo nomuviri, asi ndiripo hangu nomweya, ndatotongesa uyo wakaita chinhu ichu, sendinenge ndiripo. Nemi makaungana pamwe chete nomweya wangu nezita raShe Jesu Kristu nesimba raShe wedu Jesu, kuti munhu wakadai aiswe kuna Satani, nyama iparadzwe, kuti mweya uponeswe pazuva raShe. Amen. Can you see? Munhu iyeye angabviswa, unobviswa kuti zvidii? Kwai munhu iyeyo kunyangwe ndisipo asi ndiripo pakati penyu, aiswe kuna Satani kuti nyama iparadzwe, mweya uponeswe. Saka at the end of the day tawina mweya womunhu nokuti waponeswa, nyama yarangwa, nyama yaparadzwa simba rayo, influence yayo, kuita kwayo, kunyengedzera kwayo, utera hwayo zvaparadzwa, munhu wozorerwa kuna Mwari, mweya wake waponeswa. Can you read on? Verse 6. Kuzvirumbidza kwenyu hakuna kunaka, ko hamuzivi kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rose here? Bvisai mbiriso yekare, kuti muve bundu idzva, sezvamusina kuviriswa. Amen. Now, musatendera chinhu chakaipa chidoko chive pakati penyu, chive muupenyu hwenyu, nekuti mbiriso shoma inozoita kuti bundu rose rive nembiriso. Asi ivi makashanangurwa, kwete kuti muve nembiriso asi kuti muve vasina mbiriso. Toziva mbiriso unyengeri. Amen. Mbiriso zvakaipa. Amen. Saka tinooneswa pano kuti Paul ari kuti hapana maruramire ekuzvifadza, hapana maruramire
pakati pedu. Asi Mwari iye uya wakatipfuudza, Mwari iye uya wakabata nesu, Mwari iye uya wakatifambisa nenzira yaakatifambisa nayo, tichiziva zvaanoita, Mwari iyeyo ngaachiunza kunyaradzwa kwedu nekudzorwa nekuunzwazve kwa iye wakundwa nowakaipa. Amen. I think kuna vose Mwari vaakapfuudza navo nemusimba remumwari wake, avaifara kana chakaipa chauya munharaunda dzavo. Jeremiah, you remember, Jesu akabvunza kuti vanhu vanoti ndinani? Vanhu vakati ndi Jeremiah, nokuti vakasimuona achichema. Jeremiah unonzi muprofita unochema. Ndoshikonzora mukaverenga m'Bhaibheri, pane bhuku raJeremiah pozonzi mariro aJeremiah. Kureva kuti kuchema kwaJeremiah. Waichemerei? Waichema nokuda kwezvakaipa zveIsrael. Waichema nokuda kwamadambudziko aaiona aizowira Israel nokuda kwezvivi zvavo. Amen. Saka wakaropafadzwa anochema. Chii chinochemedza munhu? Takamboreva patakatanga kutaura pamusoro penhau iyi kuti chinhu chinochemedza munhu nechinhu chinosekesa munhu chinokupupurira iwe kuti uone maturity kana kuti kukura kana kuti zviri pfungwa dzemunhu iyeyo. Andi munobona? Kana munhu achifamba nebhasikoro akadonha, vana vadiki vese munoona vachingochema vachiseka, handiti? But ukaona iwewe uchijoina vana vadiki vachiseka kuti munhu adonha nebhasikoro, uona kuti pane chakangatika, handiti? Nokuti hazvisekese kuti munhu wawa, kendisi? Asi nekuti vana vanongoseka, kendisi? Saka ndo zvinotitemera kuti maturity yavo kana kuti kukura kwavo kwava papi. Now, Jeremiah waichema. Ishe Jesu Kristu akatarira Jerusarema, akaona kusvibirwa kwaro pachiedza chezuva raro, akaona kusatenda kwavo mushoko renguva yavakatemerwa. Bhaibheri yamuti achiti akatarira Jerusarema akachema. Amen. Akati haiwa Jerusarema, dai waiziva zvawakagadzirirwa, dai waiziva zuva rako nezvakagadzirirwa iwe pazuva iroro, asi wakazvivanzirwa. Achitarira nhamo nedambudziko raizoya pamusoro peJerusarema nekuda kwokusaona kweJerusarema, Mwari zvaakanga akarigadzirira, Bhaibheri rangu rinoti Jesu wakachema. Ishe vatibatsire. Paulo asanangurwa kuti ave unounza vanhu kuchiedza, anotaurira vaEfeso achiti, handa kukuvanzirai imi pfungwa yese chakavanzika nokuda kwaMwari, the whole counsel of God. Ana kukuvanzirai, asi kuti ini pakati penyu usiku namasikati nemisodzi ndakakurayirai nokudzidzisa ishoko iri. Chii chaita kuti Paulo acheme? Ndo chakaita kuti Jesu acheme, chakaita kuti Jeremiah acheme. Vanhu vasingakwanisi kuona chavaifanira kuona munguva yavo. Saka zvinotaridza nematurity, zvinoratidza kuti vakange vava vanhu vakura zvakadii. Amen. Asi Bhaibheri rinotaura richiti Ishe Jesu Kristu, amen, a man of sorrow, kwai pakuguma uchagovana
zvakapambwa navakuru. Amen. Paul naiyewo pakuguma anotaridza kuti achasvitsa sei. As he says, ndine shanje youmwari pamusoro penyu kuti ndikuendesei kuna Kristu muri mhandara yakachena. Amen. Pakuguma kwezuva mukaverenga muprofita paakataura pamusoro beyond the curtain of time, anoti ndakaona vazhinji vachiuya kwandiri vachiti hama inokosha. Ndikavabvunza ndava naniko, mumwe akandiudza kuti vanhu vako akati hakuna maBranham akawanda kudai. Zvikanzi no, ndi avo vakauya kuchiedza cheshoko nemharidzo yako. Amen. Amen. Saka ivava vese vakamirira kuuya kwako. Amen. Kuti utongwe pamusoro pechawakaparidza. Iye akabvunza, ko Pauro uchatongwa here? Zvikanzi yes, achatongwawo nevanhu venguva yake. Akati ndinofara kana vanhu vaPauro vatapinda, zvinoreva kuti vangu vachapindawo. Amen. Ndiko zvakaparidzwa naPauro ndo zvatakaparidza. Saka there is always a consolation. Pane kunyaradzwa pakuguma kwezuva. Kana wararamira wava chibatiso chekupfuurira mberi kweshoko raMwari. Amen. Amen. Uchanyaradzwa. Sure. Amen. Vavakanamatira nokushuvira kuti vafambe vapinde muutsvene hwaMwari, vabve mukubatwa nokusungwa kwavo saPauro ntaura achidaro. Handishuviri imi mambo moga kuti mutendemuke, asi vese vanondinzwa kuti vafanane neni. Wakashuvira kudzikinurwa kwevanhu. Kana vanhu vadzikinurwa, wazvipa iwe mukunamata nekuperera pamberi paMwari nokuda kwemweya waiye worasvika, uchanyaradzwa. Amen. Amen. Kana wakunyaradzwa, haunyaradzwe zvekuti uchapinda futi mukuchema. Can you see that? Saka akaropafadzwa anochema. Uyezve uri kumbochemerei? Chii chakuchemedza? Amen. Amen. Uchanyaradzwa. Mwari unenge vatibatsire. Thank you, Jesus. Mwari ndo zvavakatidanira. Vagalatia chapter 6. Galatia chapter 6. If you can just read maybe verse 1. Hama dzangu, kunyangwe munhu akabatwa pane kumwe kudarika, imi vomweya mudzose wakadai nomwoyo wounyoro, uchizvichenjerera iwe kuti urege kuidzwawo. Amen. Okay, read verse 2. Takuriranai mitoro yenyu mugozadzisa murayiro waKristu saizvozvo. Amen. Now, kwai kana pakava nehama pakati pedu anobatwa nemusungo, anobatwa nekuresha, anobatwa nokukanganisika, kwai imi vari vomweya. Amen. Dzosai wakadaro mumweya wounyoro. Amen. Kureva kuti zvinotora vari machuwa, zvinotora vakura, vanokwanisa kudhila, kati vanokwanisa kubata nekuona kutadza kwavo kana kuti utera hwavo, vova zvino namaruramire. Nokuti kana munhu akanyura mvura, aungomanya uchingonopinda mvura uchimbudisa iwe usingagone kushambira. Zvinotora kugona kwako kuti ugone kushambira wakapfuura nomumvura idzi.
Saka kana wapfudzwa nemawapfudzwa namo, wava machuwa, wakura, wava kuziva kuti zvakadai zvinokwanisa kuitika, asi Mwari unonzwira nyasha. Kwai vakadero ngavachinyurura uyo wava kunyura. Amen. Andi munobona. Now, izvozvo zvinounza kunyaradzwa. Amen. Zvinounza mufaro nekuti pane mweya wadzikinurwa. Kwai vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi. Amen. Saka it's like David. I want to move on maybe pa Psalm 51 paya David pa anochema pamusoro pekudarika kwake. Let's go to Psalm 51. Can you read verse 12 to chapter 14? Psalm 51 verse 12. Dzoseraizve kwandiri mufaro wokuponesa kwenyu, nditsigirei nomweya unoda. Ipapo ndichadzidzisa vadariki nzira dzenyu, uye vatadzi vachatendeukira kwamuri. Ndirwirei pamhosva yeropa, Mwari, imi Mwari muponesi wangu. Ipapo rurimi rwangu ruchaimbira kururama kwenyu kwazvo. Amen. Pano David Mwari wabata nemweya wake. Munoverengazve chapter iyoyi, chapter 51. David unotaura pamusoro pekuti Mwari anotsvaka zvokwadi mukati medu. Mwari unotsvaka mwoyo wakapwanyika. David woti, imimi Mwari sikai mandiri mwoyo mutsva. Amen. Munditsigire nemweya unoda. Sure. Kana madaro ndichaparidzira vakaipa kuti vadzoke vatendeuke. Saka ndapfudzwa nemukumanikidzwa, ndapfudzwa nomudambudziko, ndapfudzwa nemune zvinhu zvinorwadza pakurarama. Mwari wandiyambutsamo. Izvozvo nawo zvichava chibatiso kuti ndichibatsirawo vamwe vari pakumanikidzwa. Now, kunyaradzwa kwangu akuzongova so much pakuti Mwari wandidzikinura, asi kuti ini ndava chibatiso chekuti vamwewo vari pakumanikidzwa sekwandakapfuura nomukati mako ndakwanisa kuvaunzawo kukururama kwaMwari. Amen. Mukoma wangu akashimondudza chandisingakangamwi. Ari pakudzidza kudzidzisa waiva teacher. Saka akandiudza rimwe zuva akati ndichitsanangurira mwana akanga asinganyatsogwisisi zvinhu. Ndaona manyorero ari kuita, ndomudana ndonyatsomutsanangurira kuti metsi idzi dzinofamba sei. Ndobva anyatsomutsanangurira, ndobva amuudza kuti zvinofamba zvakadai, zvinoitwa so. Kwai mwana iyeyo, kudhara maticha taasingati se zvamunoita mazuva ano, taitwa ati teacher. Kwai mwana iye akati kwandiri, teacher, ndanzwisisa. Kwai pane consolation, pane mufaro wakauya mukati memwoyo wangu, kuti saka panapa ndaita basa rangu. Handina kungo dai ndapinda muklasi ndanyora pabhodi ndaudza vana izvi nongoti vana nyorai. Izvozvo hazvishayise pei. Kupera kwemwedzi pei inouya.
asi ndafara kwete kuti ndangouya ndikakwanirisa zuva rino maawa ekudzidzisa, asi kuti ndaisa mumwana uyu chikonzero chokuvaticha kwangu. Ndapa mwana uyu kuti ahwisise, akwanise kuzvigamuchira naiye kuti nyaya yangu yanaka pano. Ambataswati zvinoitwa naMwari muupenyu hwako. Kana kurarama kwako rimwe zuva zvichakujekera kuti sei wakapfuura nemawakapfuura namo, sei wakararamiswa nomuraramiro wawakaita, uchazovona ukoshi wokuti hauzozvidemba pamusoro pekuti ai nhamo yangu iyi, inini zvakandinetsa paupenyu, inini ndakaomerwa nezvizvi. Unenge wakuona. That's why Bible tells ichiti mufaro watichawana unodarika madambudziko atikufurira mukati mavo. Can you see? Saka zvinokosha kana taakundopinda mukunyaradzwa kuri kwechokwadi, ipapo hama tichawisisa, ipapo tichazvigamuchira, ipapo ndo pachanoti takatopfuura nemadambudziko mashoma. Dai akanga achitova akati wadei, dai mufaro wedu wakapfuura apo. Saka Davhidhi unoti ndivandudzei, ndinachei imi Mwari, ndinoziva nyaya yokuva mukutadza iyi, ndinoziva nyaya yokukanganisa uku, asi kana mandiruramisa mandikwanirisa, ndichaenda kuna vasakarurama ndikavaparidzira kururama kwenyu, ndichaenda kuna vari muzvivi ndikavaratidza dzikinuro yenyu. Amen. Ndo zvinoita pane dzimwe nguva tikoniwe kuita outreach, tikoniwe kudangira vamwe kuruponeso urwu. Andi munoona? Nekuti nesu tichiri kungochema pamusoro penyaya yedu. Kwatiri hazvina kujeka kuti Mwari unounza mufaro wakadii, Mwari unounza nyasha dzakadii mumudiki wezera rangu, mumutana wezera rangu, kana achinge auya kushoko raMwari. Hatina chekuvapupurira, hatina chekuvaudza, hatina chekuvashevedza nacho kuti mufaro wedu ukwaniriswe. Amen. Sekera Isho wakataura akati, uyu murayiro wangu, idai mumwe nomumwe, kuti mufaro wenyu uzadziswe. Johana ndakakunyorera zvinhu changu kuti mufaro wenyu uzadziswe. Kune vatama seri uku kune mufaro uriko, pane zvatinenge tapudzwa nomukati mazvo, atingorwadzirwi pasina, atingoshumiri pasina. Ishe vakudenga vatibatsira. Amen. Ndo chikonzero kunyange Ishe akataura achiti, iwe unoti hama yako, bvisa karubanzu kari muziso mako, iwe usingaone kuti une danda riri muziso. Saka chokutanga bvisa danda iro. Kana waribvisa wonyatsa kuona. Kunyatsa kuona kudii? Kunyatsa kuziva, kunyatsa kuhwisisa, kunyatsa kujekerwa nekuti kukangamirwa kwakaita sei, kubviswa muchivi kwakaitwa sei. Then wavana maruramire ekuchiudza mumwe kuti aiwa, haufaniri kuramba uchingonetseka nokukwenya ziso, haufaniri kuramba uchingonetseka nekuramba wakangobata ziso nekuti mune karubanzu kari mariri. Kana kakabviswa uchafara iwe, kana kakabviswa uchaona zvakanaka. Amen. Andi munoona? But dambudziko nderekuti kana isisu tine some problem edanda riri musomedu, hatina maruramire ekuudza mumwe kuti aunzwe kuchiedza chokunamata. Vakaropafadzwa vanochema nokuti Mwari uchavanyaradza. Amen. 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 Atifaniri kurarama
takataura pamusoro poupenyu hwaSauro in comparison naDavid. As much as vese vakaita mamistakes avo, vese vane nzira dzavakafamba nadzo, asi pane zvaiveri David. Amen. Ari kuti inini kana ndakangamirwa ndanatswa pachivi changu, ndichaendawo kuna vakasungwa vakamanikwa muzvakaipa ndivaunze kuchiedza. Munoyeuka Sauro, Mwari akamuudza kuti one time kuti enda unoparadza vaAmereki, akarega kuzviita. But one day akapa murayiro wenhando, akati toda kukunda vaAmerika, toda kukunda vaFilistia, saka hapana afanira kudya nhasi. Jonathan haana kuzvinzwa kuti ndozvataurwa, saka akaona uchi, ndobva abaya netsvimbo yake, ndobva ananzva uchi hucha, vanhu vaswera vasina kudya. Vamwe vakamuti, wachikora murayiro wamambo. Mambo akati hakudyiwe nhasi. Akati baba vangu vaigara vari kungonetsa vanhu nezvavanongoita. Tasimoni ini ndadya, but meso angu atopatika. Sauro achibva auya, akati pane achikora murayiro pano, pane adya. Ndobva vatsvaka waferefeta zvandi Jonathan. Zvikanzi hazvina basa mwana wangu, anofanira kutofa nekuti achikora murayiro. But iye unokoniwa kugamuchira this fact yekuti iye Mwari wakamuudza kuti usaparadza vaAmereki, akasavaparadza. Ari kwiki kunotongera vamwe kuti vaparadzwe vachikora murayiro, yeti iye wachikora murayiro waMwari. Aratidzwa kuti wachikora murayiro waMwari, haana kubvuma futi kutendeuka. Ati munobona. Saka Mwari at times ati munguva dzose haatsvaki kana kuda chinhu kubva pakusakwana. Sekera akaudza vadzidzi vake akati, endai munogara muguta kusvika mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Ipapo muchava zvapupu zvangu kubva paJerusarema, Samaria, Judea kusvika kumwe wenyika. Mwari kunoda kuti sungane nezvokwadi iri zvinhu. Ndochikonzero kana wapinda muproblem, kana wapinda mukumanikidzwa, kumanikidzwa kwako ndekwechokwadi. Akude zvinhu zvenhema kuti ubude muproblem iyo. Can you see? After all, Mwari ndi Mwari weshoko rake. Ndizvodi? Bible ritaura, muprofita akataura kwazvo akati, akatuma shoko ndokuvaponesa. Mwari chaanotuma ishoko rake ndo rinoponesa. Semvura inobva kudenga haidzokere kudenga isina kumeresa panyika. Can you see? Amen. Saka ndi Mwari weshoko rake. Amen. You see, but vanhu vanoda kutora Mwari kunze kwezviri iye. I saw one time a sister akaenda kunonamata kumakomo, kwatonamata kana zvinge zvaoma, vanotorana ikoko nekamwe kamusikana kakapfekawo trouser kakapenda miromo yako nenzeve dzako nenzwara dzako, vari kuyako akariko ipapa kongotanga kutaura kunamata mbichana, kava kutotaura nendimi dzako, iwewe une nyaya yako iri genuine, uda kuenda nenyaya yako kuna Mwari. How can you get solace? Unowana sei, uchifunga kuti kubatanidzwa noyuyuyu zvinoita kuti Mwari vatinzwe. Shoko raMwari rakati, handitendero muzvimai kuti amupazi kuti haagoni, asi kuti ndo zvaakada Mwari. How can you mukadzi yeye kuti anokuanointa neoiri, anokunamatira neoiri, akuparizire iye shoko raMwari rati hazvigoni? Nyaya yako ingapera sei? Iwe unoenda kumadzibaba
asina kubabatizwa nenjira inorehwa neshoko raMwari. Kana munhu atendeuka anga abhabatidzwe muzita raJesu Kristu, uyu madzibaba uyu wakanyikwa katatu nenzira isiriyo. How are you going to get chamwari kubva pari? Ati munobona. Kana zvikaitika, kana ukazviwana, I don't say hauzviwani, but remember, imwe nguva Ishe vakati vamwe vachauya nezuva iroro vachiti, Ishe takaita izvi nezvizvi, ndichati kwavari ibvai kwandiri. Can you see? You can't get solace. Nokuti, okay, you are in problems, uri kuda mari. Wenda wonoba, zvino kuti haugona unobudirira ukatoba 50,000. Wabudirira ipapo woitafanirwa wabudirira. But is that real? No chokwadi here chekuti wawana kunyaradzwa panhamo yako. You think what a misunderstanding mumba wobuda wofunga kuti regaendende 1 week ndine shimoro hausu. Do you think izvozvo zvinounza kunyaradzwa kuri kwechokwadi? Haukwanisi kunyaradzwa nechinhu chisiri icho. Unofanira kunyaradzwa nechinhu chiri chechokwadi. Kana ukanyaradzwa nechinhu chisiri chechokwadi, hauna kunyaradzwa. It will be a problem maybe upenyu hwako hwese. Kuti ndizvo hazvo ndaichitambudzika, ndandisina pokugara, but nhasi ndane imba, but imba iyi pane munhu akatofa kuti ndiwane imba. Ndakanopiwa mushonga kuti amai vangu vafe, kuti mukoma wangu vafe, kuti munina wangu vafe, kuti ndiwane pfuma yandinayo. Yes, unobogara imomo umbofara-fara, but pfungwa inodzoka futi, ko izvi zvawakaita izvi. Can you see? Saka kana uchida mufaro, iva nomufaro wakakwana. Amen. Saka zvinotora kuuya kuchokwadi. Amen. Kuti unyaradzwe zvechokwadi. Amen. Kunyaradzwa akusi kunzwirwa tsitsi. Kunyaradzwa kunobva kuna Mwari. Chitungwiza. Firwa uone. Vanhu vanouya vachitaura mashoko. Nevasingarevi nokurevesa. Kana wafirwa avamboya kuti makorokoto. Vanongotiwo nemadambudziko. Navasingarevesi. Kuda nearoya bhururu wake kuti afe. Kana akauya panhamo ipapo, haamboswoti makorokoto ipano. Anongoswoti futi nemadambudziko. Saka hatisi kutsvaka the solace. Hatisi kutsvaka chinhu chinounzwa nemunhu sekunyaradzwa. Tinotsvaka kunyaradza kwaMwari. Tinowisana. Iwe tsvaka kunyaradzwa kunobva kuna Mwari. Amen. Kwete mashoko akangonaka. As much as mashoko akanaka. Ende munovereka pamusoro paHana. Murume wake aimupa migove miviri kudarika vaiguru vacho vaya. Ndizvodi? Kuti Hana afare. Murume wake aimuda kudarika Penina uya. Kuti Hana afare. But Hana anga asingafadzwe nezvinhu zviri nhema. Can you see? Rudo rwamurume wake was genuine rwechokwadi. But iye pane chaaida chinodarika kungodiwawo. Amen. Paainonamata aipiwa migove miviri kudarika Penina. But izvozvo andizvo zvaaida. Pane chaaida kuna Mwari. Mushu wake achipiwa chaaida kubva kuna Mwari. Bhaibheri rinoti richiti akazadzwa nomweya mutsvene akatanga kuprofita. Can you see? Akasimbonamata pamusoro pekuti Mwari ndibatsirei, Mwari ndipei mwana womukomana, Mwari ndipei mwana womukomana. Ndo zvaitaura izvozvo. Mushu wake zvomupuwa. Haana kunamata nekunamata kwake
wake iye asi kuti mweya mutsvene wakauya pamusoro pake. Ndozvinoreva neBhaibheri. Is that right? Elizabeta wekare naiyewo waisinamata anga akarurama, but one day Mwari ampindura, but still akanga aine doubt, still akanga achinetseka. She was now 6 months pregnant, but haana kumbodzwa kupfuura kwemwana wake. Bhaibheri rinotaura richiti musi wakauya Mariya paakangomukwazisa mweya mutsvene wakauya pamusoro pake, akatanga kuprofita, akatanga kutaura nekutaura kwomweya. Can you see? That's what we need. Hatisi kungoda zvekungonzi tipuruzirwe kuti haiwa zvanaka, haiwa wanyaradzwa, haiwa zvakadai so. Towisana. Ndo zvinodiscourage vanhu kuti inini ndiri muproblem yandine panapa, hapana mbuya azvikunditiwo zvakati. Yes, hama kushandira kudzimba tichiudzana mashoko ekunyaradzana, it's good. But izvozvo zvinopfuura. What we need is the real thing. Amen. Ishe vatibatsire. Andi munobona. Amen. Saka toda kuenda mberi kunodarika zvingava kuita kwavanhu muupenyu hwedu. Nokuti Mwari ari kutidzidzisa pamusoro peushe kuti vari voushe vanorarama sei. Amen. Vakorinto vechipiri, or maybe let's just read mashoko aDhavhidha paPisarema 138. Psalm 138. Can you go to verse 3, Yoga? Verse 3. Pazuva randakadana makandipindura, makandisimbisa nesimba pamweya wangu. Amen. Pazuva randakadana kwamuri Mwari makandisimbisa. Chakamusimbisa isimba raakapiwa naiye unonyaradza. Can you see? Saka dai Mwari vaitibatsira. Amen. As much as ndingatsvaka chingabatsira nokunyaradza mweya wangu, you know, tiri vanhu zvinhu zvikandiremera, pamwe ndinoenda notora nziyo notanga kuimba, that is good. Inzira yekuti uri kuenda kuda kunotsvaka, but as much as ungatora nzira yaungatora nayo kuti utsvake kunyaradzwa kwako, usatora nzira isiri shoko raMwari. Amen. Towisana. Zvakuremera unotora Bhaibheri woverenga, hazvisi kunyatsa kuita. Wotora maybe nziyo wotanga kuteerera nziyo dzichiimbwa kana kuti woimba iwewe. Usatsvaka kunyaradzwa, nokuti mukutsvaka kana kuti mukuda kuti nyaya yako ikunakire, ukazviita hako nenzira iri yaMwari, Mwari unozouya otora nyaya yacho nokuti wazviita nenzira yake. Amen. Dhavhidha mwana paakafa, kwai akati ndipei zvokudya, ndipei mvura ndigeze, akaenda kutemberi yaMwari. Can you see? Hezekiah akatora Isaiah vakaenda netsamba yaSenherib vakanoisa pamberi paMwari. Iwe ita zvinhu nenzira yekuti Mwari anozoti chiregai ndichitora kubva ipapo. Jacob zvinhu zvamuremera, akaenda kuna Mwari achindonamata, but Mwari paakazopindira mutumwa auya usiku hwose paya, akazopiwa kunyaradzwa kunodarika chaaitokumbirira chacho. Towisana. Hatisi kurarama upenyu hunongoye fantasy.
upenyu hwekungofungidzira. Sure. Towisana. Amen. That's why pane dzimwe nguva unofunga kuti wewe kuti nyaya yako inake. Wafunga kuti wewe wabereki vari kukunetsa kana kuti mbuya vari kukunetsa kana kuti baba vari kukunetsa. Iwe wafunga kuti asaka nyaya yako kuti inake. Ndochikonzera kuti vana tuma 14 years tuma 16 years unonakatizira. Nokuti kanyeperwa nekamukomana kuti kabva kafunga kuti mukomana uyu ndiye achatondipa mufaro nokunyaradzwa kweupenyu hwangu. You are taken by that boy, you enter into more problems. Can you see? Aunyaradzwe nechinhu chisiri chechokwadi. Amen. Tsvaka zvokwadi yaMwari muproblem. I don't mean hauna dambudziko. You know, sometimes vanhu havagamuchiri nyaya yokuti ngatimirei pana Mwari nokuti vanoti wewe nokuti hausati wazviona, nokuti hawasunzwisa problem yangu, nokuti hawasunzwisa dambudziko randinaro, ufuti unongonyarara. Ndinogona kuuya kwauri ndikapedza zuva rese ndichikudza mashoko akanaka, aiwa tasavone zvinobva zvazodaiso zvikaita zvikadaiso zvikabva zvazofamba zvikadai zvikabva zvazodaiso iwe ubva ipo uchiti ashuwa ndanyaradzwa. No, that is not zvinokunyaradza izvozvo. Nyaradzwa nechinhu chiri chechokwadi. Amen. Mwari ndiye wechokwadi. Can you see that? That's why sometimes they say, akuita ma-special meetings yavakadzi, yama-sisters ega, ma-special meeting evakomana navasikana vari vadiki voga. Izvozvo ndozviziva zvakanaka. But kana usingade kuteerera shoko raMwari, wofunga kuti youth meeting ichakubatsira, haikubatsire. Man. Can you see that? Ndio chikonzero Moses haana kumboita youth meeting. Haana kumboita ladies meeting vachifamba murenje muya. But Mwari akavadyisa mana vakuru navadiki. Vese vakadya mana muchero chemana iyoyo nezvadiwa naMwari vakapinda. Amen. They ate the same manna. Shoko raMwari kana tikabvuma kuritora nenzira yaro, we will make it. Sure. Amen. Usafunga kuti unonyaradzwa nechinhu chenhema. Noise. Help us, Lord. Amen. Unazvipinza more soup and more problems. Wazvibatanidza nechinhu sane chiri icho. Ati munozviona. Saka Dhavhidhi ari kuti Mwari wakandinyaradza. Hama, what we need at the end of the day, hama kunyaradzwa kuri kwechokwadi. Kunyaradzwa kuri kweupenyu hwaMwari. Vakaropafadzwa vanochema. Vane tariro yavo kuna Mwari. Amen. Amen. Anti munobona. Vanosvika panhano yekuramba rubatsiro rwavanhu. Sure. Kuti aiwa handisi kuda kubatsirwa nemi. Ndoda kuti Mwari vagadzirise nyaya yangu. Amen. Ndoda kuti Mwari vave ndivo vanonipa mhinduro yedambudziko rangu iri. Bless your name, Lord. Ndisi kuda vanhu pano. Handichada vanhu vanouya kwandiri. Handichada vanhu vanondibatsira. Ndoda kuti Mwari ave rubatsiro rwangu. Ishe wakudenga vatibatsire. Amen. Comfort inobva kuna Mwari. Haasi masympathetic words. Mashoko anoedza kungonyaradza nyaradza. No. Tora shoko raMwari. Amen. Kana watora shoko raMwari, remember, ndizvo hazvo kuti tose tinouya nenzira yokubva paudiki tichikura. Mazera ekereke akaunganidzwa zvisikwa zvina. Towisana. Chisikwa chokutanga ishumba. Ndio munana Paul nana Irenaeus. Vakamira muchimiro cheshumba. Tabva mushumba ndo paishanda wakaipa nebhiza jena kunyengedzera. Vana Paul vakazviona. Tevere pakauya bhiza dzvuku. Bhiza dzvuku raireva kuparadzwa. Wakaipa achirwisa kereke nekuiuraya achideura ropa. Handiti bhiza dzvuku iroro
rakasanganikwa naro nenzombe, uso wenzombe. Shumba, tevere, nzombe. Is that right? Nzombe inobvuma kushanda. Yapedza kushanda yopiwa is a sacrifice. Saka chisoro ichocho chakakundira vanhu vemazera akatevera. Mazera mamwe akatevera akapinda pasi pechizoro chemunhu. Ndo pana Martin Luther na John Wesley. Martin Luther anga akadzidza zvikuru. John Wesley anga akadzidza zvikuru. Vakashandisa kunyorwa kwebhaibheri sechibatiso chavo kurwisa kusaziva kwangaunzwa nekaturike pamwoyo yavanhu nekuti vasaona shoko raMwari. Saka Martin Luther na John Wesley vari pasi pechizoro cheshumba. John Wesley na Martin Luther vava pasi pechizoro. Right, munhu ane intelligence, munhu anorizina, munhu anofunga. Martin Luther akatarisa akachingwa kainzi ndo muviri waJesu. One day akaoneka achidyiwa negonzo muchechi, akati kana si Jesu anodyiwa negonzo. Paakaenda kuRome akanoona zvakaipa zvaitwa kuRome, ndo paakatora kachingwa kaya akakanda pasi akati vakarurama vachararama nekutenda. Can you see that? Then zera rokupedzisira Laodicea rinomirirwa negondo rinobhururuka. That is the prophetic age, and it zvienda mudenga. That's why even scientifically takwira taenda mudenga maningi. Taisimbomanya kunoudza munhu message, tikabva ipapo tikaita zvekunyora tsamba, tikaita zvefoni. Iko zvine izvi unongoti tatatatata pakari papo message yasvika kuAmerica tatatata pakaripo yadzoka. Can you see? Right. Tiri kurarama mugondo, munguva yegondo rinobhururuka. Is that right? Now, pazvisikwa zvino zvokutanga, shumba, nzombe nemunhu zvese zvinorarama kubva pauduku zvichichengetwa. Chinhu chokutanga chinodyiwa nezvinhu zvitatu izvi: mukaka. Izvodi mukaka ndova sina kurovedzeka. Is that right? Vachiri vadiki haditi savachechi vachangoberekwa pangai mukaka womweya. These three vanorarama nekungopiwa mukaka, vachibviswa pamukaka vasvika pane zvinhu zvakadaro, vachidaro ndo zvinoitwa zvitatu izvi. But the fourth one, ego, aripiwo mukaka. Chinodyiwa namai ndo chavanodya. Can you see? They are much higher than nyaya yekupiwa mukaka. You are eaglets. Muri muzera rezvapungu, munodya zvakanzi naJesu, ndo chekudya chavo. Zvanzi ndine zvokudya zvamusingazivi, kuda kuita kuda kwababa vangu. Amen. Shoko raMwari ndo kudya kwedu. Amen. Tikaitora nenzira kwayo, hama masisters achadya shoko rimwe chete chiroro, vakaona zvinoita kuti vaite zvinovararamisa zvakafanira muupenyu hwavo sisters. Even vadiki vacho, mayouth acho, even my brothers, even vatana, tikatora shoko ra, because we are eagles, tikangoritora shoko iroro nenzira yaro, rinounza matiri chiri kudiwa. Amen. Pane kungopota nekumukaka. Ishe vatibatsire. Okay. Now, saka tinonyaradzwa. Sajakobho akanamata. Paul anotaura ndipana Roma chapter 8. Pamusoro pekunamata. Pamusoro pekunamata. Roma chapter 8. Roma chapter 8. Let me just get there. Verenga pa verse 26. Verse 26. Saizvozvo mweya unobatiranawo nokusava nesimba kwedu
nokuti hatizivi kunyengetera zvakafanira, asi mweya amene unotinyengeterera nokugomera kusingataurwi. Thank you. Verse 34. Verse 34. Ndianiko uchavapa mhosva? Kristu Jesu ndiye wakafa, zvikuru ndiye wakamutswa kuvakafa, uri kurudyi rwaMwari, unotinyengetererawo. Can you see? Why isisu atinyatsokwanisa kunyengetera? Asi pane chinoitika pakunamata kwedu. Kwai mweya mutsvene namashoko asingarehwi unonamata uri mukati medu. Ndizvodi? Saka kana isu, that's why ndati nini? Kana uchida kugadzirisa nyaya yako, iite nenzira yeshoko raMwari. Amen. Chitungwiza. Ita zvakataurwa naMwari. Handiti? Pane imwe nzvimbo Mwari anoti, ndichakuzarirai mawindi, ndikakupai makomborero amunoshayiwa pokwaisa. But instead ine kuti ndingotora shoko iroro, ndikariita sezvarataura, zvinondirerukira panodedza kupaza madziro kuti ndibude. Mwari unongozarura mawindi aakataura zvinhu zvondiitira. Is that right? Kudya baba vako namai vako kuti mazuva ako awande panyika. Iwo uda unotsvaka mabhuku ekuverenga kuti chikafu chakanaka chisingaitse BP, chikafu chakanaka chisingaitse obesity, chikafu exercise yandofanira kuti ndiite. As much as kuexercise kudya chinhu chisingaitse obesity, kudya zvakanaka kuti kunobatsira, asi Mwari une principle yake. Amen. It is mazuva ako awanda. Amen. It's simple. Can you see? Andirevere kuti azvibatsire izvozvo, zvinobatsira. Towisana. Amen. Saka kupfuurira mberi muupenyu akusi kurwa nezvinhu kuti uedze kuda kuzviitira, kuzvibatsira, kuzvidii. Iwe zviise kuna Mwari nenzira yeshoko raMwari. Kwai Mwari achakunyaradza. Saka zvanzi zvino kana iye mweya waMwari aakunyengetera matiri, tava muna Kristu, ndiani achatirwisa? Nokuti Kristu ndiye ari kudivi redu, uye wakafa nokuda kwedu. Ari kuna Mwari kuti atinyengeterere, atireverere. That's when you get comfort. Ndopo uchanyaradzwa mudambudziko rori kupfuura nomukati mako. Aunyaradzwi namashoko avanhu. Ndochikonzo Paul paakataura shoko raMwari akati, handina kutaura inini namashoko ari euchenjeri, ekugombedzera kwevanhu, neuchenjeri hunodzidziswa nenyika, asi kuti ndakakupai shoko iri neuchenjeri hunobva kuna Mwari. Nemisodzi neutera ndakataura kwamuri kuti imimi kutenda kwenu kusava muvanhu, asi kuti kuve muna Mwari. Pakuguma kwezuva tinoda maresults anobva kuna Mwari. Nyaya yangu ndinyaradzwe naMwari. Kana ari Mwari une chekuita noupenyu hwangu, ndiye Mwari unondipfudza nomurenje. Kana andiziisa nenzara murenje, ondipa mana, ndotoguta mudumbu. Asi ndochizivazve kuti munhu haararame nechingwa koga, asi neshoko robuda muMwari. Can you see? Zvinoitwa naMwari hazviperere munharaunda dzenyama. Vakadya mana vakaguta, hembe hatina kubvaruka, makumbo haana kuzvimba, havana kurwara. Asi vakadya mana nekuzarurirwa kwechikonzero chaMwari, Bhaibheri rangu rinoti vakaziva kuti munhu haararame nechingwa, asi neshoko robuda muMwari. Amen. That's where true comfort comes in now. Amen. Kunyaradzwa kuri kwechokwadi kunouya nekuratidzwa kwezviri Mwari kuupenyu hwako. Amen. Vakaropafadzwa vanochema nokuti vachanyaradzwa. Ishe wokudenga vatibatsire. Amen. Zvaiva hunhu hwaDavid kuti munguva yekutambudzika nenguva yekuchema. Maybe in closing, let's just read this
takoni wakupedza maybe zvinoramba zvingotowandira. Okay, ngationei kuti Samueri wekutanga chapter 13 and then we close. Samueri wekutanga chapter 30. In chapter 13 toda kuverenga awite Samueri wekutanga chapter 30 ngatirave verse 6 to verse 6. Dhavhidhi akatambudzika zvikuru nokuti vanhu vakanga voda kumutaka namabwe, nokuti mwoyo yavanhu vose yakanga ine shungu, mumwe nomumwe pamusoro pavanakomana vake navanasikana vake. Asi Dhavhidhi wakatsvaka simba rake kuna Jehovha Mwari wake. Amen. David akanga aenda, akanga ari paguta reZiklag, ndobva atevera vaAmereki. Saka atevera vaAmereki, inoziva vanhu vechiAmereki hunoda kurwa navanhu kana vaneta. Ndozvavakaita kuIsrael. Kwai vanhu vaneta, vaAmereki vakava nesure kwavanhu vaneta pamweya yavo nepanyama chaipo, vakavarwisa. Saka Mwari akazoti kuna Sauri, ndinoparadza vaAmereki nokuti vakarwisa Israel aneta ari munjira. Saka vaAmereki vane unhubu ihwohwo. David nehondo navarume vese vakuenda kunhorwa navaAmereki. VaAmereki vanotendera nekuseri, vouya kuguta reZiklag, kwashara madzimai navanasikana navanakomana vadiki. Kusina musoja wana ariko. Vopisa guta, votora vanhu vese nezvinhu zvese zvemuguta voenda nazvo. Vakazongoona utsi sure kwavana Dhavhidhi. Pavanodzoka vanoona Ziklag yatsva yese, vana vatorwa, madzimai atorwa, mombe dzatorwa, hapana chirimo. Kwai vanhu vakachema, varume vakuru vari kubva kuhondo 3 days vachichema. Daka ravaneta nokuchema. Vakati tachema, but hazvina kunza kunyaradzwa izvozvo. Vakatora matombo vakada kutaka David, ndongotungamira kuenda kunongwa ivi. Aimona. Saka ndambokuudzani kati kunyaradzwa kunobva pazvinhu zvisiri chokwadi hakuvake chokwadi. Amen. Saka David hanzi was greatly distressed. David akatambudzikavo, madzimai akanga atorwawo, vana vake vakanga vatorwawo. Saka akatambudzika. Asi chinofadza pano ndechekuti pavhesi 6, kwai David atambudzika, kwai asi Dhavhidhi akazvisimbisa muna Jehovha Mwari wake. Genisi akazvisimbisa, akatsvaka comfort yake, akatsvaka kunyaradzwa kwake, akatsvaka encouragement yake kuna Jehovha Mwari wake. Make this a challenge muupenyu hwako, kuti nyaya yako ngaiende to the highest office. Haikona kumbotenderera towisana. Haikona kuenda nekure kwaunoti kana wasanya yako yotora chimomira enokuti manager avapo, manager mushowa vano chimomira, director avapo, mushuno waya vaiwa director varipo chimomira, permanent secretary haapo, wojaura haapo, hachimomira minister haapo. Aiwa zvinononoka. Amen. Endesa nyaya yako kuna Mwari. Sure. Amen. Dhavhidhi although akanga ari pa distress, ari pakumanikidzika, ari pakutambudzika, akatsvaka batsiro yake kubva kuna Jehovha. Amen. Ama kana zvinhu zvanetsa, kana zvinhu zvatambudza, tora vana vako, inda navo pamberi paJehovha, kuti taakuda kunamata pano, ubvu hwapera mumba muno. Ngavazvizive kuti kudenga kuna Mwari anonzwa. Ngavazvidzidze kuti kuna Mwari anotaurwa kwaari achipindura. Tsvaka nyaradzo yako, tsvaka kubatsirwa kwako
kubva kuna Jehovha. That's why Jesu vakati mune vanhu vari mushe hwangu uhu vakaropafadzwa vanochema nekuti vachanyaradzwa. Kana vava kunyaradzwa vanonyaradzwa zviri zvechokwadi, nokuti Mwari ndewechokwadi. Mwari ndiye mubatsiri upenyu hwedu, ndiye mukwanirisi wemweya yedu. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha, titsvake rubatsiro, titsvake nyaradzo inobva kuna Mwari. Amen. Nokuti hama kana pari panyika pano tinodawo kunyaradzwa. Saka varume vaya vakazoti pala yavo inonzi nyaradzi, nokuti vanhu vanenge vachichema, tinokunyaradzai, woenda kuvanza mutikopiwa nokunamatirai, munopiwa kamuti kekunodyara, mopiwa kofi rimonzi indai munonyaradzwa. Izvozvo hazvinyaradzi. Chinonyaradza ndiMwari. Amen. Iva noukama naMwari anonyaradza. Tsvaka Mwari anonyaradza, kuti kana wanyaradzwa naMwari uchava chibatiso muruoko rwaMwari, kuti uunzewo njira imwe cheteyo kune achapinda muproblem, kuti azive kuti kubatsira kunobva kuna Jehovha. Amen. Tikasimuke.